Kwaziwai muri Zimbabwe kwese kwamungadai muri muchitibata muri mumativi mana enyika. Pano paBombshell Television tinounza zvinopisa zvinosiyana-siyana, zvinonakidza, zvinosuwisa nezvinochemedza nezvinobatanidza ukama zvekare nezvinofadza zvikuru kwazvo. So pane nyaya yandauya nayo. Nyaya iyi ida kuti mutaure zvamunofunga in the comment section below kuti is it necessary kunge munhu achizosvika pakudaro pakuita chiitiko chinenge chekufushira mwana, kumuhwiga ari mupenyu uchitiraya kuda kumuuraya. So nyaya yandinayo inyaya yakamira so. Pana amai kana kuti mukadzi akazvara mwana wake, asi baba venhumbu iyi vanga vachiramba kana kuti vanga vasiri kubatika kusvika azvara mwana akazvidisaidhira kuti ange achimuisa mugomba, kuchera gomba obva amufushira. But zvakaitika manje ndezvekuti vanhu vakaona waita mwana wozongoshaika, vanhu vanofamba and vanhu mweya wemwana mucheche aurovezve kudaro. So mukadzi uyu akazoonekwa ende mwana lucky enough akaonekwa achiri mupenyu. Mukadzi uyu akaonekwa ane maminutes kubva unoita se kunofushira. Ndo vanhu pavakaungana, ndofunga mukuona vanhu vaungana kudai so afushira mwana ari mupenyu mukadzi ye. So tell us what do you think in the comment section. Kana uri munyowani panapa ndokumbirisisawo kuti usubscribe, and kana une business rako rauda kuitirwa munyati wekuadvertisirwa, guys, tikangosvika 10,000 masubscribers tinenge tine kapromotion kehalf price discount kune first 15 vachatanga kuuya nemabusinesses avo. Tichange tichiisa kapromotion ndokunge tasvika, but itai kuti tisvike mabusinesses enyu afambe nesuwo tichienda kumberi nemiwo muchienda kumberi. Thank you for watching.